Chief Justice Malava, who reaches the mandatory retirement age of 75 in May, arrived at the Constitutional Court in Harare this morning to officially open the 2026 legal year, sparking intense speculation over whether he is preparing to bow out at last. Zarabida mashoko aiwa oyatoka pamusoro paLuke Malava anozikanwa kuti aiwa ndiwo vanhu vacho ndo huru dzacho aiwa hatichatori zvakaona but vana unoziva nhau iyi muna 2018. Zarabida mashoko budanyoka panguva inachinzi is this Malava's final act? All eyes on Chief Justice as court year opens. Panguva ino vanhu vachitarisira kuti aiwa ngaachirova pasi ndoribo subscribe like on the bell icon. Topinda pano paBold Truth anoenda mberi vachiti the moment is loaded with political and legal significance. Malava's tenure was thrust into controversy in 2021 when he was due to retire at 70, only for the government to rush through Constitutional Amendment number 2. The amendment empowered the president to extend the service of senior judges beyond the retirement age, handing President Emmerson Mnangagwa the authority to personally prolong Malava's term by up to 5 years. That move triggered court challenges, public outrage, and accusations of executive interference in judicial independence. As Malava takes center stage once again, lawyers and legal observers will be listening closely, watching for signs of a farewell or another chapter in one of Zimbabwe's most contentious judicial sagas. Ndo mashoko aripo panguva ino panhau yaMalava. Nyika yose katasira kuti ngaarove pasi. But panguva ino tona muna 2021 aiwa mutungamiri wenyika akanoamenda the constitution achiMalava kuti aiwa ngaarambe aripo pakaudzikwa kuti aiwa masenior judges panguva ino havachalimitiwi pa70 but they can be limited to 75. So panguva ino vachisvika everyone is waiting kuti vanze kuti aiwa they are now bidding for a farewell or vachanzwa kuti vachataura kuti kudii. Pinda comment section medu zofungiro aim out kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, cheta on the bell icon.